mastreets esocial media emanosikwera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imozoti zvii zviri kuitika vazukuru vasekuru seinda pano panumber 1 channel yenyu, channel inokuinzirai nyaya dzichipisa. So chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinokanda nyaya dzichipisa, you will be notified. Aiwa ndichitokutenda ine support yamunotipa pano panumber 1 channel penyu pamusha penyu semazimbabwenzi basa richienda mberi. So ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri kuma TV mana epasi rese emazimbabwenzi. Thank you so much, thank you very much nekuramba muchitirangarira. So vazukuru, nyaya yandauya nayo ndeyemudzimai uyo watisina kuziviswa nezita asi ari kunzi zvoni anoita basa rekutengesa kuSunday market yekuDurban. Handiti mumoizwa vazhinji vakamboenda kuDurban kana kuti vambogara kuDurban kana kuti variko muri kutonzwisisa nyaya ndiri kutaura. Pane nzvimbo inonzi Sunday market uku kunoitwa zvemaflea markets. Handiti vanotengesa hembe, vanotengesa zvakasiyana siyana, maTV chaiwo, maradio, malaptop, zvese mafoni unozviona zviri ikoko kuSunday market. So nemusosvo ndoiyo ichangodarika kune mudzimai uyo muZimbabweni anoitawo basa rekunopota chihodha chinotengesa paSunday market ipapo. Ari kunzi iye akafonerana nevanhu vanomutengesera staff. Handiti vafonerana, iye akaenda kunosangana naye achitongoti just as usual vanhu ava vada kutomudiki, vada kumupa staff kana kumutengesera staff raanozonotengesa paSunday market paya. So zviri kunzi zvoni mudzimai uyo asvika ikoko haana kuziva kuti zvoni vanhu ava vagarwa nomwe mweya weurobha. Handiti vanhu ava vakabva vasvika vabva vamubuditsira pfuti, vakamupfuura nepfuti. Zvinonzi vakabva vamutorera foni nemari here yaakanga ainayo nemotikari. Handiti chinova chinhu chinorwadza nekuti mapfuuriro avakamuita akanga ari kutopedzisa chaiwo kutomuuraya chaiwo. Handiti sevanhu vaiziva kuti zvoni vanhu vaizivikanwa nekuti vanhu vaitodhila nawo vanenge vaida kutomuuraya kuti pasazova netrace yekuti aurayiwa nani. Aiwa tichitokushuvira mwanasikana kuti dai wapora nekukasika nekutenda Mwari kuti Mwari vakamurwira. Handiti Mwari vakamurwira nekuti anonzi haana kufa. Tingokumbira kuti dai Mwari wakuporesa nekukasika. Ngatingowana mashoko mairi matatu ekunge tiri tinoshuvirawo zvakanaka kumwana wevhu uyo anga ari kushandawo zvakaomarira kuSouth Africa kuDurban kuti anga ari anowanawo raramo kuraramisa muri. Asi zvisinei akabva asangana nenjodzi yakadai. Vanhu vachona vatova nemweya wakaipa chaiwo. Handiti vatova nemweya wekutouraya chaiwo, wekutoparadza maZimbabweni. Asi Mwari achakuchengetai muri kuSouth Africa ikoko, hama dzangu. Ndochanda ndiuyozokuzivisai zviri kuitika mastreets, zvakawirawo dambudziko rakawirawo mwana wevhu ari kuDurban uyo anga achizvishandirawo zvakanaka. From Uncle Send, the only Zimbabwean uncle. Pari tinonichitichi much love.